So this day, a very good morning, Team Zimbabwe, and Rula player this audio for you to hear. The ZANU-PF trying to intimidate a Citizens Coalition for Change aspiring candidate, Mwenezi East constituency. So I will play it for you to hear. Don't disturb our place. Singambo ozo kachigona chitangira ipapo ozo utangira ipapo uchita unoita ichita usabeta toona unobuda hadisi usati urera njere dzevana vedu kana uchigona kushanda nemaoko ako shanda zvikuita vamwe varikuita mafudzi ako
nawo ndikati handina mavidhiyo achida uturike kakutewa hapana kana chandiri kurekota hapo kumana vachikosi vachirega ndokubva ndarega anavo vachibva vavanhu hamuvazivi kuti vane vezvesheti ukabisibisira vana ukaona usingagoushanda kumbira vamwe mari vanokubatira usapinda muvanhu chiva influenza iye ndikakuopenera mamwe mavanhangire maodia ari kuti vachipa mundisi wenhangire wemetodisa hasi kubuda pakavigwa vanhu 16 pakavakwa imba padhuze nepolisi vari kubuda imba jeni mapfupa akamuka kari anyway 16 pano izvamonogwa nazvo zvekuti kuti mavhoti tangai manotivika tizokuita mavhoti kwete kuti mazero edu hawationgeki ende kuti usapotaaunonosviba ende ukaona wasviba munomuzi